kuchingamidza hama dzinodiwa kupresentation yedu yezuva ranhasi. Nhasi tichange tichitarisa zvakazarurwa 16 verse 15 sekey text redu. Ndichaverenga pano neBible King James Version. Not behold, I come as a thief. Blessed is he that watcheth and keepeth his garments, lest he walk naked and they see his shame. Muchishona rinoti wakakomborerwa, rinoti tarirai ndinouya sembavha. Akakomborerwa anorinda nekuchengeta nguo dzake kuti asafamba akashama kuti waone nyadzi dzake. Mwari aise chikomboro pakuverenga kweshoko rake. Tikananganidza vhesi iri rinotipa kamuono keku Garden reEden. Mukaverenga Genesis 2 verse 25, nyaya iyi ndeyaAdam naEve chitema chapinda. Pane vhesi rinotaura richiti and they were both naked, man and his wife, and were not ashamed. Vose vari vaviri vakange vakashama, mukadzi nemurume wake, asi vakanga vasina nyadzi kana vakanga vasinganyari. Saka ukama huri pamavhesi aya ndokuti pakutaurwa nyaya yokushama kuna zvakazarurwa kukutaurwa nyaya yekuti akashama ane nyadzi kana kuti akashama achanyara. Kuna Genesis kutaura kuti ava vakanga vakashama asi havana kunyara. Saka zviri kutiburisira pachena kuti kushama kwokutanga kwakanga kuri mucontext yokururama, chitema chaisa chapinda. Saka wakanga wakafukidzwa nembiri yaMwari. Kufukidzwa kwakaitwa nembiri yaMwari kwaita kuti nyange pakuonekwa physically vakanga vasina kupfeka, asi they had a garment of innocence, kana vakanga vaine nguo yeinnocence yekusawa nemhosva. Ndo nguo yakanga yakavafukidza. They had the character of God, vakanga vaine umwari hwaivafukidza. Actually David achitaura anoti you crowned them with honor and glory, so they were covered, kana vakanga vashongedzwa nembiri yaMwari. Ndokusaka vakanga vasinganyari. But panapa pa key text redu pari kunzi akakomborwa anochengeta nguo dzake kuti arege kufamba akashama vanhu vaone nyadzi dzake. Toda kutarisa context yevhesi redu ratiri kutarisa Revelation chapter 16 pavhesi ya15. Muchapter 15 yazvakazarurwa tinotanga kuona chaunga chakaungana kudenga. Vakaungana vakabata michindyo vari kufara nekupembera nekuti vakunda chikara nemufananidzo wacho vachiimba rwiyo rwaMozisi negwayana. Tichibva ipapo pachapter 15 pavhesi ya8 panonoratidzwa mutsa uchivharwa. Mutsa wakavharwa nekuti temberi iri kudenga pavhesi ya8 makazara hutsi. Mazara hutsi, hapana anga achakwanisa kuramba ari mutemberi yekudenga. Asi tinoziva kuti aishanda, kana kuti tikaverenga Hebrews chapter 8 kubva naye pavhesi ya1 tichidzika, panotsanangurwa kuti Jesu muprista mukuru mutebhenekari isina kuitwa namaoko evanhu. Saka Kristu ndiye akanga ari mukati metebhenekari yekudenga. But panguva iyi pari kunzi haana kukwanisa kuramba arimo. Saka tinoziva kuti iyi inyaya yekuvharwa kwemutsa iri kutsanangurwa. Tichibva ipapo tinobva taona matenda manomwe achidirwa kutanga pachapter 16 pavhesi ya1 tichidzika. Saka nyaya yematenda ichienderera mberi, patinosvika padenda rechitanhatu tinosvika tobva tamira. Panombosiyiwa kutsanangurwa nyaya yematenda. Ndo context ine vhesi redu chapter 15 yatawerenga. Chapter 16 verse 15 yatawerenga as our key text. Panombomira
kutaurwa nyaya yematenda pavhesi ya13. Potanga kutaurwa denda rechinomwe hasati radirwa, but pakungodzokerwa kumashure kutsanangura imwe nyaya, sekuti aipa vision aida kutsanangura kuti vanhu vari kudirwa matenda avo, vari kutambudzwa nehasha dzaMwari, sei vari kutambudzwa naMwari zvakadaro, kuti here Mwari wedu haana tsitsi, nyaya yacho nyatsombori papi. Saka kubva pavhesi ya13 tichidzika kundosvikira pavhesi ya16, mavhesi matatu aya anoisa yatinoti iyo interlude, kana kuti anoisa kabreaki. Ende pakabreaki ikako ndo patinoda kuti tichitarise kuti sei Mwari aizodira matenda kune vanhu vakagamuchira chikara nemufananidzo wacho, sei aiwadirira hasha dzake dzakanyanya zvakadai. Saka kubva pavhesi ya13, 14 na15 na16 ndo pane kanyaya kacho kuti sei matenda akadirwa. Saka taakumbodzoka pamavhesi aya ari 4, toita sekuti taakumbodzoka nenhoroondo yenguva, tichimbodzoka maybe kutanga 1844 tichikwira, ndo pari kuitika zvinhu zviri apapa. Saka muchaona kuti pavhesi ya13 pari kunzi takaona mweya mitatu yetsvina inenge matatya yaibuda mumuromo weshato number 1, number 2 mumuromo wechikara, number 3 nemumuromo wemuprofita wenhema. Zvikanzi pavhesi ya14 imwe iyi yanzi, for there are spirits of devils working miracles which go forth unto kings of the earth and of the whole world to gather them to the battle of that great day of God the Almighty. Saka hanzi pane mweya mitatu yetsvina yakabuda mumuromo weshato nemumuromo wechikara nemumuromo wemuprofita wenhema. Zvikanzi mweya iyi basa rayo nderekuenda munyika yondounganidza vanhu, asi chairi kuvaunganidzira kuti warwe naMwari pazuva guru raMwari. Then ndo panozouya vhesi 15 iri kuti, behold I come as a thief, tarira ndinouya sembavha. Akakomborerwa anochengeta nguo dzake kuti asafamba akashama kuti vaone nyadzi dzake. Pavhesi ya16 ndo pari kunzi, and he gathered them together to a place in Hebrew tongue called Armageddon. Saka hanzi akavaunganidzira kunzvimbo inodaidzwa nechiHebheru kuti Armageddon. Saka muri kuona panapa chekutanga chatinoda kunanganidza nekutarisa ndechekudai so. Pane mubatanidzwa kana pane hutatu hwatinoziva hweumwari: Mwari Baba, Mwari Mwanakomana neMwari Mweya Mutsvene. Vatatu ava vanoshanda mukuwirirana, vanoshanda mukunzwanana, vachishandidzana kuti plan dzavakaronga, the plan of salvation, ienderere mberi, ibudirire, ikunde pakupedzisira. But panapa takuwana yatinoti counterfeit trinity, kana kuti takuwana mubatanidzwa hutatu asi huri kudiwi raSatani. Satani kana kuti wekutanga achataura anonzi iye dragon. Dragon, Satani, anoshanda panapa sababa wenhema. He is the counterfeit father. Saka Satani anotora post yakafanana neyaMwari Baba asi ari kudiwi rewakaipa. Satani mukarava Revelation chapter 12 pavhesi ya9 munoona kuti Satani hanzi, and the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan,
which deceiveth the whole world. He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. Tiri kupuwa panapa kuti dragon atsanangurwa apo. Muchapter 12 yazvakazarurwa ari kubudiswa kuti ndi Satani. Uye ari kunzi inyoka huru yekare. Asi ari kubva apiwawo zvakare basa raanoita kunyengera nyika yese. Saka ndiye munyengeri wenyika yese. Mukaverenga John chapter 8 verse 44. Ndiye bozi kana munhu achinzi baba, zvinoreva kuti ndiye muwambi wezvinhu. Mukaverenga Luke achipa genealogy yaJesu paanonosvika pana Adam, anonosvika oti Adam was the son of God. Zvireva kuti Mwari ndiye akawamba Adam. Saka baba ndiwo source, ndo vanotanga nyaya. Saka zvikanzi awa ndi baba wepati yakati, zvinoreva kuti ndo vakawamba pati iyoyo, ndo mutangi wechinhu ichocho. Saka Satani ari kubudiswa panapa kuti Satani akatangawo ndi baba. He is the father, but ndi baba which pana John chapter 8 verse 44, Jesu achisanangura kuti you are of your father the devil, and the lust of your father you will do. Chinzwa imunzwa hanzi he was a murderer from the beginning and abode not in the truth. Hanzi muri wababa wenyu diabhori, uye munoita kuda kwababa wenyu kwekuchiva. Zvikanzi iye akanga ari muurayi kubva pakutanga, haana mvura agara pachokwadi. Saka muri kunzwa kuti Satani ari kutaura kuti ndi baba wekusarurama, kana kuti ndi baba wekuchikorwa kwemurayiro. Tasai muone zviri kutaurwa pari kunzi anga ari muurayi uye munyepi. Zvikanzi because there is no truth in him, maari hamutorina chokwadi. Uyezve when he speaketh a lie, he speaketh of his own. Kana akanyeba, haasi kutsvaga kuti onyeba sei, asi kunyeba ndo itori nature yake, kana kuti ndo zvaatonyatsouri. Saka haatsvagi rudzi panyaya dzekunyeba, anongonyeba asina kumbofunga kana kuronga. Saka Satani ndi baba wekunyengera, wemanyepo, wekuuraya nezvimwe zvakadaro. First John 3 verse 12 inoti imi musafanana naCain, not as Cain, who was of the wicked one and slew his brother. Saka zviri kunzi Cain ndi mwana waSatani. Satani ndiye baba wake, nereason yekuti kudii, nechikonzero chekuti akauraya baba wake. Saka pakuuraya kwaaita aifanana nababa wake Satani. Saka Satani patiri chatataura yeye ari kushanda sababa. Inzwai muzwe contrast. Kutrinity yaMwari kunotaurwa pamusoro pababa. Jesu anotaura pamusoro pababa. Inzwai zvaanotaura pamusoro paMwari baba. Matthew 5 pavhesi ya 45 hanzi that you may be the children of your Father which is in heaven. For he maketh his sun to rise unto the evil and the good, and sendeth rain on the just and the unjust. He works. Saka muchaona kuti pana pari kunzi imini fananai nababa wenyu ari kudenga, nekuti zviri mavari rudo, nekuti anonayisira mvura kune vanomuda nevanomuwenga. Haagumisi mvura. Izvi takaona mvura iri kungonaya, neminda yevaroyi, nembavha, neminda yevanhu vanovenga Mwari. Minda iyoyo iri kunyevedza zvisingaiti. Anayisira vese mvura. Zvikanzi ndo zvavari, ndo baba vari kudenga. Saka Satani paukama hutatu hwatataura pamusoro pezvavo, the dragon, the beast and the false prophet, Satani ari kumirira baba, kana kuti Satani ari kutora chikamu chababa. Todzika pamberi, muchaona kuti pane beast kana kuti pane chikara. Mukawerenga zvakazarwa 13 pavhesi ya2 inoti, and the beast which I saw was
like unto a leopard, and his feet were as the feet of a bear, and his mouth as the mouth of a lion. And the dragon gave him his power and his seat and great authority. But munyatsobata mawara panapa. Chikara ichi chatsanangurwa changa chakafanana nembada kana kuti neingwe. Tsoka dzacho dzakafanana nedzebere, muromo wacho wakafanana nemuromo weshumba. Asi pane kutsanangurwa nyaya kuti dragon kana kuti Satan, watambodiscussa pekutanga watati ndiye baba, zvikanzi akachipa chikara ichi simba rake nesiti rake neauthority yake. Muchaona kuti pane kakuwirirana naMatthew 28 verse 19 patrinity yezvokwadi, trinity yaMwari. Mukaona Matthew 28 pavhesi ya18 inoti, and Jesus came and spake unto them, saying, all power is given unto me in heaven and in earth. Saka Jesu akapiwa simba neauthority naMwari Baba. And panapapa patrinity yenhema iyi tiri kuona dragon ari kupa the beast great power and his seat and authority. Kutaura kuti beast akange akukwanisa kuita zvido zvababa nekuti apiwa masimba ekuzviita. Ndikabuda uno munyika ndoenda kunzvimbo iri kure, ndaenda kuSouth Africa kwenguva diki, ndinofanira kuona business rangu richiitwa even ini ndisipo. Saka dzimwe nguva zvandinotoita ndezvekuti ndinonosaina maindemnity forms kubank, ndinopa mumwe munhu simba kuti aite zvinhu panzvimbo pangu, agoita kuti basa rifambe even ini ndisirini ndiri kuzviita. Saka panapa muchaona kuti dragon akaona kuti ashande ari yeomene, aoparati ari yeomene, nyaya yake haibude, ndokubva ati ndakupa beast, ndakupa chikara iwe simba rekuita, but paunenge uchiita inini ndiri kuzviita. Saka pana Revelation chapter 13 tiri kuona a counterfeit father vachipa the counterfeit son simba akambisa kuti rekuita basa rake sezvakangoitwa Jesu apiwa simba neauthority naBaba. Zvikanzi beast chimbori chii? Beast iri ichechi, asi haisi chechi yaMwari, ichechi yakabatana nematongerwo enyika, nezvematongerwo enyika, inoshandisa ruoko nesimba rematongerwo enyika. Saka takuenda pane chechitatu, kana kuti takuenda pane munhu wechitatu patrinity yenhema, kana kuti pamubatanidzwa wenhema. Munhu wechitatu ari kunzi false prophet, kana muprofita wenhema. Muprofita wenhema haana kudaidzwa kunzi muprofita wenhema pachapter 13 ndo paari, asi haana kutaurwa kunzi muprofita wenhema. Asi tinostada maitiro ake toona kuti uyu muprofita wenhema. Muprofita wenhema ndiye ari kushanda secounterfeit yeHoly Spirit, kana kuti ndiye ari kushanda semashandiro anoita mweya mutsvene, asi ari kudivi raSatani. Mukaona Revelation chapter 13 pavhesi ya12 inzwai munzwi, hanzi, and he exercises all the power of the first beast. First beast ndo beast riya ratatsanangura pamusoro pezvarakapiwa simba naSatani. Mukaona Revelation chapter 13 kubva pavhesi ya1 na2. Saka hanzi uyu manje pavhesi ya12 pachapter 13 iyoyo zviri kunzi iri beast iri ratakuti ane zvaro iri rinoshandisa, hanzi exercises all the power of the first beast. Tingangoti nemamwe mashoko, this beast is the representative, kana kuti ndiye mumiriri chaiye wechikara. Chikara
ndicho chinomirira chaizvo Satani. Saka beast iri rakapiwa simba rekuita zvese zvingangoitwa nebeast rekutanga rakatanga kuti pamusoro pezvaro. Zvikanzi anogona kukonzera moto kuti ubve kudenga, achikonzeresa vanogara panyika kuti vanamate chikara. Saka murikuona zviri kuitika panapa. False prophet ari kukonzeresa vanhu kuti vanamate chikara. Chikara chiri kukonzeresa vanhu kuti vanamate Satani kabisira kana kuti vanamate dragon. Saka sezvakangoita mukatarisa pautatu hwaMwari, Mweya Mutsvene, Jesu anotaura pachapter 16 yaJohn kuti haatauri zvezvake, anotaura zvandakamupa inini, ndo zvaanotaura. Uyezve kana inini ndaenda ndikakusiyirai munyaradzi, hanzi naJesu handikusiyi muri mega, asi ndichava nemi. Saka Jesu ari kutoti pandichatumira Mweya Mutsvene kuti ashande nemi, inini ndiripo. Saka ndo zvakafanana panapa counterfeit trinity, nokuti vari kukonfirma kana vari kutaura kuti chikara chatatanga kutaura pamusoro pezvacho chakapiwa simba nedragon, chikara chinenge mbada, chinenge ingwe, chiri kutaura kuti inini handikusiyi muri mega, asi ndichakupai false prophet. False prophet uyu kana aripo, ini ndiripo. And hanzi false prophet apostate Protestantism kana kuti machechi ainzi maprotestants akasarudza kusatevera Mwari kana kusachengeta mutemo waMwari, akasarudza kugamuchira dzidziso dzavakamboramba pakutanga dzaibva kuRoman Catholic kana dzaibva kuBeast. Saka muchanoona kuti apostate Protestantism yakazvarwa kuAmerica kana kuti yakatangira kuAmerica. Principle yaishanda kana kuti principle yavakaendera kubva kuEurope kuenda kuAmerica yakanga iri yekusununguka pakunamata. Saka Protestantism waiti munhu ngave akasununguka kunamata Mwari according to the dictate of his or her conscience. And izvi zvainge zviri muconstitution yeAmerica. Saka masangano aya kana kuti vanhu ava vanga vari kuAmerica, pakunamata kwavo Mwari airamba achivhura light. Mukawerenga nhoroondo even yeAdventism muchaona kuti kuAmerica light raMwari rairamba richiwanda. Kuziva kwemabhuku akaita saDaniel naRevelation kwakaramba kuchiwedzerwa kusvikira William Miller paakaparidza nyaya 2300 days achiti Jesu ari kuuya muna 1844 pakaitika great disappointment. Pane vanhu pakaitika great disappointment, vanhu vakanga vabva kumasangano avo vachitenda kuti Jesu ari kuuya muna 1844, but Jesu pasina kuuya, vanhu vakatsamwa, vanhu vakakuunika, vanhu vakarasa tariro yese. Vazhinji ndokuda kuti kudzokera kumachechi kwavo, vashoma ndovakabudirira kuita izvi nekuti vanhu vaiseka vachitakambokutaurirai vatengesa zvese zvavanga vainazvo vachiti Jesu ari kuuya. Asi Mwari zvaakazoita, kune vakasara vakabatirira papfungwa yekuti Mwari haangakotirasisi, Mwari haangatisiyi tichinyura. Ndokubva varamba vachinzvera magwaro, Mwari ndokubva wapa chiedza chekuti Jesu anga achizopinda munzvimbo tsvene-tsvene instead yekuti ari kuuya panyika kuzoponesa vanhu nekupedza chivi. Saka pane masangano akaramba kutenda pfungwa iyi kuti wapinde naKristu munzvimbo tsvene-tsvene nekutenda. Vakaramba vakabatirira padzidziso dzavo dzekare. Masangano iwawo kubva panguva iyoyo yaakaramba kutenda chokwadi ichi, akabva aputsika, akabva adonha, akabva apedze. Mwari akange asisina light, kuti anga asina chiedza chaanga achazovapa.
saka ndiyo apostate protestantism kuti ndo pavakatsauka kubva vatsaukira zvachose vachirasika vachienda kupumuka kubva pamberi paMwari. Muchaona kuti vanhu ivava kana kuti masangano iyayaya achadzorera vanhu pakunamatwa kwechikara kana achafanana neRoman Catholic yavakatiza kubva kwairi, nekuda kwekuti vanogamuchira dzidziso dziri fundamental dziri key dzeRoman Catholic. Imwe yacho istate of the dead, kuti kana munhu achinge afa hanyatsofa zviro kwazvo. Saka muchaona kuti zviri kuitika pa ndezvekudai so. Ngatimbonanganidze iyo inyaya iyi. Satani mugarden reEden, because taudzwa kuti Satani inyoka huru yekare. Mugarden reEden akadzidzisa vanhu kuti mimi kana mukasateerera Mwari hamufi zviro kwazvo. Kufa munofa henyu but hamunatsofa zviro kwazvo. Roman Catholic ndokubva yatora doctrine yaSatani, nekuda kwekuti Satani akavapa simba rekugamuchira dzidziso dzake nekuadvance dzidziso dzake. Ndokubva wagamuchira kana kuti beast ndokubva ragamuchira zvaSatani. Asi vanhu vaMwari pavakanyanzira nyaya ndokubva vanoti tiri kurasika panapa, nyaya idzi hadzisiri idzo matauro adziri kuita idzi. Ndokubva vati ngatibudei mukati medziso dzenhema idzi, ngatiprotestei tive maprotestants. Asi vati takuda kubuda kudaro. After 1844 varamba nyaya yesanctuary, varamba nyaya yekuti murayiro waMwari unofanira kuchengetedzwa, varamba kudzidzisa kwaMwari kunowaponesa. Vakatanga kuti vakabva vaendera mberi nedzidziso dzeRoman Catholic. Roman Catholic inodzidzisa kuti Bible netradition zvinofanira kufambirana. Patinenge tisingawirirani neshoko raMwari tinoshandisa tradition, patingawirirani netradition toshandisa shoko raMwari. Saka ava vakanotora position the false prophet kana apostate protestantism, vanotora dzidziso dzeRoman Catholic dzavaifanira kubuda padziri, dzavaifanira kuramba, ndokubva vadziitawo dzavo. Nekudaro pakupedzisira, pakupetwa kwenhoroondo yenyika, vachadzorera vanhu pakunamatwa kwechikara nekunamatwa kwaSatani. Saka nanhasi vandodzidzisa nyaya yekuti murayiro waMwari hauna basa. Vakafa vanotaura nesu. Saka pavhesi ya13 kuvaringa pachapter 13 pavhesi ya13 na14 yaRevelation panotaurwa kunzi vachanyengera nyika nekuda kwemamiracles. Saka macharacteristics afalse prophet ndeyekuti number 1, akatanga ari pamafounding principles efreedom of worship. Ndokubva arejecta message yaMwari muna 1844. Ndokubva aramba nyaya yemurayiro waMwari. Ndokubva aramba nyaya yesanctuary message. Ndokubva ajoina kunyengera nekuda kwemamiracles. Saka ndo mabasa afalse prophet. Saka tataura pamusoro pecounterfeit trinity. Baba wacho ari Satani, mwanakomana wacho ari dragon, anoshanda kunge mweya mutsvene kana kuti anoda kutedzera mweya mutsvene achiita mabasa esimba ari the false prophet. Vari kuitei izvozvizvo? Vanhu ava izvozvi zvavari kuita. Satani kana kuti dragon pamweya mitatu yataurwa pamusoro pezvaiyai. Satani ari kusvipa mweya wecivil unrest, ari kuinspire toti maprotest, vanhu vari kumukira magovernments
vanhu vari kuramba vachiprotesta pachiita kusazorora nekusadzikama kwakanyanya zviri kukonzerwa nemweya uri kufuridzirwa naSatani. Kune vazhinji vane pfungwa dzigere panyika, kana kuti kune vazhinji vanoda zvepolitics vakabatwa papfungwa idzi, vakabatwa nekuda kwekuda kugarika pano panyika, vakabatwa nekuda kwezvinhu zveupfumi hwenyika inoyi. Kune vanhu vanonzi vagere panyika kana kuti vanogara paColossians achitaura, Paul achitaura anoti imimi sezvo makamutswa pamwe chete naKristu Jesu, itai kuti pfungwa dzenyu dzigare kumusoro kudenga kwakagara Kristu Jesu parudyi rwaBaba. Ari kutaura kuti tiri pano panyika physically, asi takagara kudenga naMwari nekuti ndo kune pfungwa dzedu nekurangarira kwedu. But pane vanhu vanofarira kubudirira pano pasi zvokuti pfungwa dzavo dzigere pano pasi. Pfungwa idzodzo dzigere pano pasi hadzina kugara dzoga, asi vagere naSatani pano pasi, nekuti ndiye ari kuinspire kuti vanhu vade kubudirira pano pasi, vade zvenyika inoyi, asi vachiramba kunamata Mwari. Number 2, Satani ari kuite the beast, kana kuti chikara chiri kumboitei, kana chiri kurova ndima yacho sei, chiri kunzi panapa chikara chiri kufamba nenyaya yekuti pasi panapa paitwa mubatanidzwa wezvekunamata. Vanhu vawirirane panyaya dzekunamata, vanhu vave nepfungwa imwe chete pakunamata. Saka ndiye mutungamiriri wezvinhu izvozvo. Chikara, chimwe chinhu chirikuitwa nechikara ndechekukusha nekuendesa mberi nyaya yespiritualism, kana kuti nyaya yekuti vakafa wedu vanogona kutaura nesu. Ndo chiri kudzidzisa nyaya immortality of the soul. Ndaitaura nemumwe achitaura kuti inini baba wangu wakafa, haungandiudzi kuti wakafa hana chanoziva. Baba wangu wakafa ndotaura nawo, vachitondiudza kuti enda unopuwa mari yefizi nanhingi, ndichitoenda chinoiwana, kana kuti tasapakati pane zvakati. Inyaya isiri yakachipa. Saka chikara chinofambisa dzidziso iyoyo, yosunga mwoyo wevanhu. Vanhu votadza kunamata Mwari, voisa kutya kwavo nekukudza kwavo kuvanhu vakafa, kusvikira pakuti munhu akafa kana achinge amanifesta dziringiro dzaSatani dzaita izvozvo, vanotoramba zvoumwari, vototora nguva nesimba rekuti ataure kana kutaura nevanhu vakafa. Saka izvi zviri kubvisa vanhu kuna Mwari mazuva ese. Ndakashayikirwa nasekuru wangu nevamwe vandaifunga kuti vanonzwisisa kana tinonzwisisa nyaya yekuti akafa hana chanoziya. Takaona vachinyora kuti may his soul rest in peace. Shuwa vatirwadzisa vachikurukura nemunhu akafa. Saka nyaya iyi hainei nekuti uri mukati mesangano ripi kana ripi. Satani ari kuda kumeka shuwa kuti panopera nguva vanhu vese vachange vakumunamata kuburikidza nespiritualism. Muprofita wenhema ari kuita sei? Muprofita wenhema ari kushanda neapostate protestantism, achiita kana zvespiritism, tingati zvemweya. Hausi mweya waMwari, asi icounterfeit yeHoly Spirit. Saka anokushanda achiita mamiracles. Musafunge kuti mamiracles ari kuitwa mumachechi umo ese ndefeki. Pane mamwe ari kutoitwa, asi ari kuinspire kana kuti ari kupushwa naSatani, kana ari kupushwa nesimba remweya mitatu yatataura pamusoro pezvayo iyi. Mukawerenga 2 Thessalonians chapter 2 verse 9 kusvika pana 12, inoti even him whose coming is after the working of Satan with all power and signs and lying wonders and with all deceivableness of unrighteousness in them that perish, because they received not the love of truth, that they might be saved. For this cause God shall send them strong delusion
that they should believe a lie. Saka pane timu riri kushandwa naro naSatani mazuva ese, nguva nenguva richigadzirirwa kuti rinoparadzwa, asi nekuti havana kuda chokwadi kubva pakutanga. Saka Satani achashanda achiisa malying wonders, kuti achawaitira mashura nezvinoshamisa. Ivo vanoda mamiracles kupfuura Mwari, vanoda mabasa esimba kupfuura kutenda pashoko raMwari, vanoda kurapwa kupfuura kuteera mitemo yeutano yakaiswa naMwari, vanoda kupedzwa kenza nekupedzwa zvirwere zvinonetsa kurapa nekuda kwemashura kupfuura kutsvaga kuti Mwari anodei kuti tive vatano. Saka kuti vanhu ivava nekuda kwavo zvinoshamisa nekuteera kwavo kwavanoita, vanhu vanoita mabasa emasimba vari kuunganidzwa kuti vamukire Mwari pazuva rekupedzesera. Muchaona kuti Revelation chapter 16 pavhesi ya13 manje inobva yapinda panapa into perspective. Regai ndi summarize mweya mitatu zvairi kuita. Mweya mitatu zvairi kuita every day, mweya shina mitatu yatataura pese zvayo. Pairi kuita zvese zvairi kuita, iri kuunganidza vanhu kuti vazorwa naMwari pazuva guru raMwari. Saka hatigoni kuona kuti kutounganidzwa nekuti the gathering is spiritual. Kuunganidzwa uku ndekwe pamweya, hakusi kuunganidzwa kuti tiende panzvimbo iri physical, asi kugadzirwa pfungwa inorwa naMwari, kugadzirwa kusagona kuzviisa pasi pemurayiro waMwari, kugadzirwa kuita iya inonzi rebellion kana kuti kumukira Mwari. Saka muchaona kuti vatatu ava vakabatanidza masimba. Pakutanga muchaona kuti pakutanga Satani zvaakaita, Satani pachapter 12 yaRevelation akarwa naKristu achida kumuuraya pakuzvarwa kwake. Kristu akakunda kuburikidza neupenyu hwake hwakarurama, akamuka kubva muguva akaenda kudenga. Atadza kurwa zviri pachapter 12 yaRevelation, atadza kukunda Satani, anonorwa nevana vemukadzi. Pavhesi ya17 inoti who keep the commandments of God, vanochengeta murayiro yaMwari, and the testimony of Jesus, kana vanochengeta murayiro yaMwari nekupupura kwaJesu. Saka Satani paakatadza nyaya iyi pachapter 13 akabva anopa simba kuchikara. Chikara chatotaura kuti ndo chechi inoshanda ichishandisa politics, kuti inoshanda yakabatanidza chechi nepolitics. Chikara ndokubva chaita zvachakaita pa1260 years, kana kuti chakatonga 1260 years chichitambudza vatsvene, chichimanikidza vanhu kutenda zvisiri mushoko raMwari. Ndokubva chikara chapedza, ndokubva chapawo simba, kana kuti ndokubva dzidziso dzechikara dzatorwa neapostate protestantism. But zvakuitika this time pachapter tawerenga iyi pachapter 16 kubva pavhesi ya13, masimba aya ari matatu akushanda ese ka1. Satani akushanda, chikara chakushanda, apostate protestantism kana muprofita wenhema vakushanda nguva imwe chete. Chavari kuita, vari kuda kuisa final effort kuti vaunganidze vanhu vanorwa naMwari. Saka pane gathering isina kujairika. Saka mucontext iyoyo manje ndo muri kunzi tarina ndinouya sembavha, ndo mucontext muri kuuya Jesu. Hanzi tarina ndinouya sembavha, akakomborerwa, anorinda nekuchengeta nguo dzake. Ngatitarise tione kuti saka chii chinonzi keeping the garments, kana kuti chii chinonzi kuchengeta nguo. Mukatarisa nyaya yenguo kana kuti nyaya yehembe mubhaibheri ichitaurwa, inotaura nyaya yekururama kwaKristu, kana panotaurwa nyaya yekururama kwaKristu. Saka ari kunzi akakomborerwa munhu anochengetedza kururama kwaKristu kusina kukanganiswa. Mucontext ipi? Mucontext pari kuuya nyaya dzespiritualism, kutenda wakafa. Mucontext ipi? Mucontext pari kuuya nyaya dzecivil unrest, kuno vanoda politics
nemoyo wese zvekuti zvaMwari hazvina nzvimbo kana kuti hazvipolitics. Kuchengetedza mwoyo wako nepfungwa dzako dzakatrusta nekuzembera muna Mwari usingatendi zvepolitics. Kuchengeta nguo kuita sei patime yatiri inoyi? Kuchengeta nguo kuzvibvisa pakuda mashura mamiracles kupfuura kuda murayiro waMwari. Kuchengeta nguo kuita sei? Kuchengeta nguo kuita character inofanana na Kristu, kugona kuregerera, kugona kunzwira, kugona kubatikana nekufambisa vhangeri raMwari. Ndo kuchengeta nguo. Saka zvikunzi akakumbirwa achachengeta nguo panguva dzakaita sedzidzidzi. Pari kunetsa mweya mitatu iyi pane vachawanikwa vakachengeta nguo. Saka Jesu anotaura achiti dambudziko rekuti kakuuya kangu manje kakafanana nekembavha. Mukaverenga Matthew 24 verse 43 inoti, but know this, that if the good man of the house had known in what watch the thief would come, he would have watched and would not have suffered his house to be broken into. Hanzi kana dai mwene wemba muridzi wemba aiziya kuti mbavha inouya nguwai, aigona kurinda, aigona kuramba akatarira kumirira kuti mumba make musapindwa. Inzwai 1 Thessalonians chapter 5 verse 2 kusvika pana 8. Hanzi, for you know yourselves how perfectly that the day of the Lord so cometh as a thief in the night. Paul ari kutsimbidza pfungwe kuti kuuya kwaJesu kwakafanana nekwembavha usiku. Zvikanzi, for when they shall say peace and safety, then sudden destruction cometh upon them, as travail upon a woman with child, and they shall not escape. Hanzi pawachati kurugare rugare, hanzi kuparadzwa kunokurumidza kuchauya pamusoro pavo, se kuuya kunoita marwadzo kana mwana achizvarwa, havangaponi kana kuti havangapukunyuki. Zvikanzi, asi imimi pavhesi ya4, but you brethren are not in darkness, and that day should not overtake you as a thief. Zuva iri imimi hama dzangu haringakubati rigokuwanai sezvingaita mbavha pausiku. Zvikanzi, you are children of light and the children of the day. We are not of the night nor of darkness. Therefore let us not sleep. Actually, statement yekuti let us not sleep ngatisararei yakafanana neri pana Revelation chapter 16 pavhesi ya 15 ndikuti blessed is he that watcheth. Yakafanana neri pana Matthew chapter 24 iri kuti dai muridzi wemba aiziya nguva ino yambavha airamba akarinda kuti imba yake isapaswe. Saka nyaya iri kutaurwa yakafanana nezvinotaurwa naJesu pana Luke pamusoro pezviratidzo zvenguva. Anoti mukaona izvi zvakuitika, imi simudzai meso enyu mutarire kudenga. Saka kurinda nekumirira nekuramba takatarira zviri kuitika tisingavati kunongofananidzwa nekusimudza meso edu tichitarisa kudenga. Saka zviri kunzi imi muri vana vechiedza, simudzai meso enyu mutarise kudenga. Hapana munhu waMwari anofanira kubatwa nekurara, anofanira kubatwa nekurivara, anofanira kubatwa nezvinhu zviri kubata nyika mazuvano zvichitiisa kumawere. Hanzi panapa Adam naEve pavanga vari mugarden reEden, ndichaverenga quotation pana Christ Object Lessons page 310 pavhesi ya 4. Hanzi, the white robe of innocence was worn by our first parents when they were placed by God in holy Eden. They lived in perfect conformity to the will of God. All the strength of their affections was given to their heavenly Father. Saka panapa tiri kutaridzwa kuti wakachengeta nguo dzavo pavanga vachine nguo dzekururama. Hanzi chii chaitika? Hanzi number 1, vairarama in perfect conformity to the will of God. Vairarama vakanangana, vakaenderana nezvinoda Mwari pasina kana kurasika. Zvikanzi number 2, simba ravo nezvavanoda vaizviisa kuna Mwari. Simba ravo nezvavaida zvanga zviri mumaoko aMwari.
dambudziko raita nyika mazuva ano nderekuti pane vanhu vane nguo dzisina kuchengetwa izvozvo vachashama. Chiri kuitika ndechekuti vari kushandira Satani, simba ravo rese riri kuenda mumaoko aSatani. Is either vari mukati mezvinhu zviri corrupt, vari kuviga nekuhwanza nyaya dzinotyisa, vari kutambudza, kana kuti vari misha yavo haina rugare, haina rufaro, vari kupedza simba vachiisa mukati memaoko emuvengi. Kana vari kupedza simba ravo mumaoko emuvengi, vozoti kana vogwara kana kuti wasvika pakuti havasina simba vochisarenda kuna Mwari, zvikanzi but ava vakachengeta nguo dzavo, kana kuti vanhu vanochengeta nguo dzavo, they live in perfect conformity to the will of God. Zvikanzi the robe of light was a symbol of their spiritual garments of heavenly innocence. If they remained true to God, it would ever have continued to enshroud them. Vakaramba vakavimbika kuna Mwari, vairamba vakafukidzwa negarment of light, kana vairamba vakafukidzwa nenguo dzekururama. Muchaona kuti pakupedzisira ungada here kuti shuwa Mwari ambokuisa panyika, akupa mukana wekurarama panyika, akupa mukana kusarudza zvakanaka kubva kune zvakaipa, aita sacrifice yake yekuurayiwa pamuchinjikwa achifira zvivi zvedu. Ungada here kuti wapiwa mikana iyoyo worasikirwa nemukana, kana worasikirwa nekutendeuka kwawaikwanisa kuwana panguva yangu ari panyika, wotsva pakupedzisira, woparadzwa pakupedzisira nekuda kwekungoti pane tsika dzauri kuramba kuregedza, kana pane tsika dzausingadi kusiya. Iyapiwe yandiri kuita pakupedzisira kuti hama dzangu dzinodiwa, ngatisimudzei kurarama kwedu, tiraramire kudenga, tisararamire pano pasi. Revelation chapter 10 verse 7 inoti, but in the days of the seventh angel, when he shall begin to sound, the mystery of God should be finished, as he had declared to his servants the prophets. Hanzi mutumwa wechinomwe paachazoridza hwamanda yake, hanzi kumystery yaMwari, kana kuti chakawanzika chaMwari chichaitika. Chakawanzika chacho ndechipi? Tikaenda kuna Colossians 1 verse 26 to 27, even the mystery which hath been hid from ages and from generations, but now is made manifest to his saints, to whom God would make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. Saka mystery yaMwari ichaitika pakupera kwenguva ndeyekuti vanhu vaMwari vachapfeka Kristu, vanhu vaMwari vachafanana naKristu vari pano pasi. Argument yaSatani yekuti hazvigoni kuti vanhu vaite zvakanaka vari pano pasi, that argument shall be defied. Vanhu vaMwari vachaita character yaJesu pano pasi, kana kuti vachafuka nguo yokururama yaKristu pano pasi zvichigoneka. Zvezvi kunzi hapana murume asina small house. Vanhu vaMwari vachararama vasina masmall house pano pasi, vakagona kuchengeta murayiro waMwari as an argument to the devil. Muchaona kuti ndo mystery yaMwari, kana ndo zvakanyatsomirwa naMwari kuti paite varume pano pasi vanogona kuchengeta zvakawanzika zvaMwari, vanogona kuita kuda kwaMwari kunyangwe zvose zvichivarwisa, kunyangwe Satani achirova left, right and center, vanoramba vakamira pazvika zvaMwari. Zvikanzi panapa Christ Object Lessons 69 verse 1, Christ is waiting with longing desire for the manifestation of himself in his church, and when the character of Christ shall be perfectly reproduced in his people, then he will come to claim them as his own. Mwari atikomborere. Kristu akangomirira kuti kana tafuka nguo yekururama, kana tachengeta nguo dzedu, ouya otitora nekuti tinenge tafanana naye, panenge pasina chekugara pano pasi. Mwari akuitirei zvakanaka. Ngatinamatei. Baba vari kumusoro kudenga tokutendai
tikutsvakawo kuchengeta nguo dzedu tisina kukanganiswa. Zvizhinji zviri kuitika mukati menyika, pane nyaya dziri kufambiswa naSatani, dzichifambiswa neBeast, dzichifambiswa nemuprofita wenhema. Nyaya idzi dziri kutsvaka kukorapta nyika yese kuti ibve kwamuri. Asi tibatsirewo kuchengeta umwari, tibatsirewo kufuka umwari mazuva ese upenyu hwedu. Tisimbe mamuri nemusimba renyu kuti timire pazuva rekupedzisira. Mutibatsirewo. Mumwe nemumwe anzwa nyaya iyi, mumwe nemumwe akateerera ari kumba kwake, mumuitirewo zvakanaka. Tanamata zvose nekusema mukati mezita raJesu. Amen.